Iwe uri kunyeperere kuti wakaenda uri Mhandara iwe. Uri kunyeperera unonyepa ndo wadeni. Unondibuda quick so wakada kutita mafuza so. Wakada kutita mafuza especially ini mira no one. Hauna kubvisa nombe. Hauna kubvisa nombe. Madhoye kwa Wicknell South Africa. Hauna kubvisa nombe. Sada kuti ndivhurike wachinzwa. Nyaya dzako ndakadzinyarara nokuti ndineka kufarira. Sambo wada kuita muchena hauna kwenda kuna Wicknell uri Mhandara iwe. Waitwa sei? Dzimwe dzinhu ndechongonyarara kani. Nakirwa ima private jet munakirwa ine mari dzenyika idzi vana Lulu. Haizi mari yakashandwa na Wicknell futi mubva takuudza ndika mari dzedu dzenyika dzamuri kuspenda idzi. Dzingadai dziri muzvipatara mari idzi. Dzichirapa varwere idzi mari idzi chipa paracetamol kusina mabhedhe varapwa chi dzauri kuspenda idzi. Tichikuzhinyurirai musatite mafuza ndika. Munoti kuita BP. Zvozvi murume wako ari kupedza vanhu nekenza. Ari kupedza vanhu. Iwe wakubuda ndiri Mhandara. Wakaenda uri Mhandara kupi wewe? Munondibuda quick mazvinzwa asikana. Dyayi mari dzenyika makanyarara inini makuda kuzotipinda manje. Makuda kutipinda. Chikwa ichocho. Enda uri Mhandara wewe. Ozvakaenda Mhandara izvo. Pana maniwe. Dyayi mari dzenyika makanyarara. Mind you mari dzenyika dzamuri kudya idzi. Ende hapana chisingapere. Ana Mugabe wakangozobva wani. Vana vaMugabe vari kupi izvozvo so. Hapana chisingapere.